Aiva nemaronda Joba chikwenya kwe Aikwenya Jobo Aiva nemaronda Aikwenya Jobo Kwenya kwe Aikwenya Jobo Kwenya kwe Aikwenya Jobo Aikwenya Jobo Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa. Nhasi uno tiri mumusha wechitungwiza. Kaziwai muri yeZimbabwe. Sekuona kwamuri kuita pane mwanasikana uyo ari kubuda vakomana imi ari kuvaviwa ari kukwenya. Ndinovimba kusvika nhasi uno kukura kwako iwewe mutarisi wakatombovaviwa. Kune vanofudza mombe kune unonzi uriri. Ndinozviziva vaifudza mombe uriri munohuziva. Kunyanya ukaiswa mumvura yekugeza iyaiya chikakandwa imomo chinenge chakachaya. Kuvaviwa kwekuvaviwa, pane kuvaviwa kwokungovaviwa, asi nhasi uno ndinoda kutaura kuvaviwa kwekuvaviwa nekuda kwekuti munhu anenge avaviwa agokwenya hakusi kukwenya futi asi kugwabvura. Ndo nhau iri kuitika kumwanasikana atakasangana naye pahuru yadzo kuchitungwiza. Aifamba mwanasikana akamira, vanhu vachimuunganira, akamhanya akambofamba asi aikwenya. Regai timbokuratidzai zviri kuitika. Tabva ipapo toda kuti titauroka nevagari vemusha uno uchitungwiza vatiudze kuti chii chiri kuitika. Asi ndoda kukuzivisai kuti zvavari kutaura ivo vanhu hatina umbowo nazvo. Takaedza kutsvaga kuti mwanasikana uyu anobva papi, anogara kupi, asi vanhu vakangoti amboonekwa kwachigovanyika achibva ikoko achisvika kuno. Saka hatina umbowo kuti mwanasikana uyu aibva papi. Asi zvakare ndoda kukuzivisai kuti anga asiri kupenga asi anga achikwenya. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndipo chete pamusha pano pe Drewmas Media panowanika latest hot news dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Tinogara tichidzikanda, hatiregedze. Hazvinazvo basa kuti vamwe vanorwadziwa, vamwe vachitaura zvakawanda. Takambokuudzai nezvenyaya yenjuzu tikati isusu hatinei nemifananidzo iyi. Zvakatongoitikawo kwatiri, hatizivi kuti chii, asi vamwe vakanga vakutanga kutukirira. Aiwa ndo kunonzi kukura kwemusha. Ukashaika musha une vamwe vanoita hashaka musha wese unowanika uchiita mbavha nevaroi. Ndo zvinoratidza kuti ndo kukura kwemusha. Mapenzi haashaike. Muri yeZimbabwe ndinovimba chirongwa chatiri kukupai svondo rino chichakufadzai. Subscribe to Drewmas Media so that we take you to another level. Wati atakudzwa. Taura nyarora itida kudzwa. Ngati uona uyu munhu asvika mai manje. 2 minutes auna kushaika ipapo usvika wobva kupi. Mazvinzwa ka muri yeZimbabwe, whenever it happens will be there. Drewmas Media taking you to another level. Anja akadana nemurume wemunhu ainzi nemukadzi wasiyana nemurume wangu vakaramba wasiyana naye kozvine zvaakungokwenya mhino zviri kuita mwiri atobvarura hembe atobva kwachigwanyika uko achimhanya kusvika kunoku kwauri yacho vari kungokwenya akagara ipapapo. Aiwanzi anga achipinda mumba mahuri yadzini kwachigwanyika saka munhu yakatsurwa kunzi iwo usiyana nechi amdara makwenyera akuti apari kuvaviwa munhu akutora kutombobatsirwa bhozi kwabva kwachigwanyika chimanjoko akari mahwai abva kupi nekupi achigwanyika kuzasi kubhiriju achikwenya zvari kuita sikaita zobvaruka achimhanya. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri.
ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri. Vakadzi ndachinyepa munhu ari kupenga. Vakadzi vomunomu ari kunyanya, ari kupenga munhu. Tinoona zvavane vakaita kana manheru munzvimbo dzose dzodzidzi vanenge vakangozara vachingoitawo chifambi chavo chavanenge vachiita. Handingati munhu akaba usakurudza kunguta kumomera musosiri yake. Anogona akaba, anogona atora mumwe munhu. Zvinhu zvokwanisa zvinowanika muupenyu. Pamwe hatiwototasira kuti munhu akaba. Haukona mwana apedzera akupenga ine nhumbu nekuti vapanhu vari munomuka. Vangambomusiya nekumura kwaari kuita hembe. Ada kutochengetedzwa zvakasimba chaizvo munhu. Munhu ari kutosvika pakukwenya kana kupendi yake chaiyo hembe dzese dziri pachena apa ari kutobvarura hembe zvekuti pakuzopera kwemazuva 2-3 otherwise anenge akutofamba ari naked. Saka zvinhu zvida rubatsiro zvizikamwe kuti zviri kufamba sei, nekuti mamhanyire ari kuita vapana vechidika pakapo hazvimire mushi mwana yakakukadoka kwakadai so. Kuenda pakiriniki wobatsirwa, pane vabatsiri varipo pakiriniki vanorwara nezvirwere zvepfungwa. Ndochitiko changa chichitika panzvimbo ino pahuru yadzo. Maona business ratoita stand still. Vanhu vese attention yavo tiri muno mu St Mary's, attention yavo yatombotorwa nemwanasikana ari kukwenya kwenya. Vanasekuru vedu haikonai kudai so. Kana muri imi mazviita izvi dzorai moyo yenyu. Muri Zimbabwe ndinovimba tatandara pachirongwa chino chatakupai, asi ndoda kukukurudzirai kuti musakanganwe zvakare kunge muchitarisa chirongwa chatiri kukuunzirai mangwana kana kuswera mangwana, nekuti maevents ari kuramba achiwanda. Zvatiri kuda kukupakurirai zvacho zvisati zvaibva, asi ndinoda kuti apa izvo tikukuradzai picture akudzoka kwaaenda kuya nemhomo yevanhu. Izvo zvanenge akuda kutoita zvokubvisa hembe chaizvo hazvina kumumirira zvakanaka mwanasikana. Kana uyu mavavirwo ari kuitwa ari kuratidza kuti anogona kubvisa nhumbi dzake chero nguva pfupi iri kutevera, nekuti zvinhu hazvina kumumirira zvakanaka zvemachokwadi. Kubva kwandiri Andrew Neshamba nemhuri yeDrewmas Media, ndinoti ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa ticharamba chikupakurirai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Tokumbira kakune minhu aimudzimire mabereka ana amutina mpururu kana aimukanyayo mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu, idzidziso kune vanoteerera, kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uwewererenje wewererenje wewererenje wewererenje